zvichitsva pombo pasvike vachena vakasvika parodhi vasvika payona ndangana negrupu rake vanga vari anda makorovati eparodhi saka murungu waizi abholza asvika ipapo apo wakabuda motikari achifunga kuti hwana hwaisa matombo ndopakabuda ndangana negchake nechikwata chake vobva vamouraya ngemapanga vana ndangana havasi kuzokwanisa kushandisa pfuti dzakanga dzatanga kuuya mhosva yacho ndeyekuti vakanga vakapuwe pfuti dzacho vanga vasungwa nokuti vanga vapinda mumaaction saka vakanga vasungwa saka ndangana ari panyanyadzi aenda kuona kuti vakomana vakanga vakachengeteswe pfuti vasungwa wakatume chii vari mugrupu nana Mutezo nana Gwitira pakutotsvake chii maokapi knife 6 dzototengwa dzotouya kazigorira harina ndana kuti chipi ngechipi mabanga mavhu zvese zvinodii zvinosevenza ndopaakauya saka abholza wakaurawa ngemapanga pachigorira ndangana apedza kudini kuuraya murungu wakazi hondo yedu yechimurenga aiuraya munhu womukadzi ngepamusana pokuti munhu umwe womurume unokwanisa kuita pregnant vakadzi kana 100 saka ngeyevarume hondo piri ungoda kuti zumuuraire uchibva anyorwa patara. This is the beginning of war by the Crocodile Group. The war has started now in Zimbabwe by Zanula forces. Ipo pamuivo pa ndo bakanyore mashaka. Patara. Mtara basi. Engechara. Pakutomva va disappear. Apana. Ndio pakatangire hondo yechipiri yechimurenga panyanyadzi. Mucheno wakutanga kuurawa ngehondo ndiye wakatanga abholza kuurawa ngehondo yechimurenga. Pabiri wiri pabumwe buri. Saka hondo yechimurenga yakaliberate Zimbabwe yakatangire muchimani mani panyanyadzi une misangano nemaactivity eshe ndopanga ichiitirwa. The first blood rokuliberate Zimbabwe was done at Nyanyazi. Ngavarume vese vanga ari pavanga vakashinga ndo the Crocodile team yamataura. Saka ndo pakatangire hondo yechimurenga yabva kuorganizwa ndiDabaning story. Ipo pamataura ipo kuti uyu abholza auraiwa kebe haisati yabhombiwa kawo. Yepanyanyadzi haina kuchazobhombiwa, panga rapaikiswa guided. Asi maaction okudestroy property yehurumende akanga ichiendere mberi. Plus panyanyadzi manje ndo paiti umwe wanyasungwa masvingo wanyasungwa kupi ndo paenzwa payana member ichaji wazi Jude wanga akaomesesa waizi Mr. Jude ndi wanga member in charge wepanyanyadzi. Chino ibeto yakazoitika muna 1966. Haisati zvichikumberi ngezvesure izvozvizvo. Hondo yakatotanga kuruwa yakaruwa panyanyadzi yekuzosunungura. Chino ibeto yakazoya sure kwemakore 64, 65, 66 sure kwemakore matatu. Second battle iyoyi asi inokurudzirwa pamusana pekuti vantu ndokwakatanga kuridze pfuti. Plus nyaya yacho ngekuti vanenge vachida kuti zviti zvakaiswa pai. Right, zvakanaka. Ipo papo imai mune chinzvimbo chipi uye mai mune kushandira muri kupiwo papa? Ini ndashanda ndiri muManicaland province. Yes. Kusanganisira kuenda kuHarare for communication. But mostly inga ndichitendera ndiri Manicaland kubva kuinyanga kwakaterere kurwenya
ndingati ndo mashandira ndakandichita muchipinge the entire Manicaland. Alright. Pavakapedza kuuraya vakaita sei varuma vapedza kuuraya Buholza? Vapedza kuuraya Buholza vakabva vabvapo musi wavanhu wakanga vari kubhomba Nyanyadzi camp vakutizapo varidzirana umwe wavakomana Amos Kademaunga vakarasana naye iye akazosara ari ega saka vokuti Amos Kademaunga anga asikaizivi Manicaland ava 5 vakasara vaende kouraya murungu ena ava ega asara uku saka paakasara uku chaakaziva kupetuke kwaMutare apetuke kwaMutare oende pamhatso yavakasvikira aende pamhatso yaakasvikira iyi uku Buholza ainge ari atourawa uku osangana nemasecurity ipapapo obva asungwa Amos Kademaunga. Saka ngokusungwa kwaakaita ipapapo asangana nemasecurity avo CID nokundo pakanga pakasara mabhegi avo yakakona kuenda kuona maidentity avo tusakubva vobva vatoziva kuti uyu William Ndangana ngokuchikore uyu James Mulambo ngokuchirinda vese votoziva chii pavanobva kwese saka votanga kutotsvaka vanhu vaya ngemaidentity avo saka vatiza ipapapo vapesana kudai William Ndangana wakakwanisa kuti atrade back to Zambia Victor Mulambo na James Dlamini vakasara vakaenda kuri kwaTamandai vasvika kwaTamandai vochoitike munyama vodini vochotengesa naticha wakanga ari pai paTamandai South Down School kuti kuna vanhu asvika kuno hatinasi kuvaona movement yavo sekuti munhu wanga akaita spy ochoita kuti vakomana vari 2 vasungwa asi ava vamwe vakwanisa kuti Max mazuva vakakwanisa kudii vabva vasungwa vochonzwa kuchipingi ininiwo pachangu inini maposa ndakanga ndasungwa ndakakonyorwawo pachipingi saka ndakatosangana muchitokisi navakavuyo neVictor Mulambo naJames Dlamini zvikandirwadza zvikuru kuti ipo papo kwasare vangana ile crocodile 6 vamataurana vari kuita ipo papo vaita dispense vakasara vari 5 vapedza kuzouraya murungu Ndangana wakanga abuda kubanze oenda kuZambia ava 2 ava vakanga vadisappear vaende kwaTamandai ava 2 ava uyu Amos Kademaunga wakanga atosungwa uyu Maximus 1 inge anobudawo nenzira dzake saka inga kutoita scattered asi manje vavaishanda navo vechivaita macommunication vanga vandoriyo kunze vechindotarise vechiita mabasa avakanga vadzidziswa Crocodile Group yapedza basa ratakasungwa ndabaningi wakasungirwa kuri kumasvingo abva kuita musangano ari pagutu nana Crispin Mandizvidza naGeorge Simbi okonyerwa ikoko isusu panyanyadzi kuhlanganisa naJohn Mutasa Noel Mukono inini Maposa Mugidho Mtezo necrew yese panyanyadzi yanga yasungwa yapa police camp vaisungirwa chipingi ndakasungira chipingi ni Maposa
nana Tuli navamwe tikanga taunzwa paNyenyadzi saka paNyenyadzi apo takanga tasungwa tapo tiri kuma40 kuti ndumwe makaita kuti mugare namwe neCrocodile Group ikono kuzoura chi abhorza you are the insider. Saka tiri papapo ndabaningi uri kumasvingo naama akasungwa navo John Mutasa wabva kuRusape Noro Mukono watorwa Harare Clarkson Boyjena kwaMarange Joseph Shasha Makwaza Sawana na vamwe taunganizwa pari paNyenyadzi ndo pakazoskrini munyaya kuti tiri kusungwa kwezizvi ndumwe mwaorganize hondo ichimurenga yauraise murungu saka munofanira kuti mufewo vachitepo vechibva kuTanzania kuuye kudefense Sebweta na advocate Edson Stole Nebweta Jaffi ndio vakazwe kuti miririra asi nyaya yese yatakabatwana naye iyi yakatame basa nekuti hondo ichimurenga yakanga yapuwa Ndabaningi Stole ngemasvikiro saka nyaya yakatsva yese kuti yakatamika exhibit kuti sisi takanga tiri behind mukoti mo watakatotongwa mukabange moto kupisa zvese plus ma security force yanga iri kupi pamutare high court Mutare ndo mwatakazosanga Mutare ndo mwatakazosangana Ndabaningi Stole wabva kumasvingo waunzwa ipopo unesita kuti aungana ipapapo kukazitore maexhibit anotaura kuti Ndabaningi Stole ndiyo wakanyora mapepa okuti hondo yatanga muZimbabwe saka chitepo na Edson Stole vakati mapepa akadhinwa ngetypewriter yaStole tinoda kuti apa muise matypewriter 15 apa mwaisa matypewriter 15 matypewriter iwayo ese onyora mapepa anyora mapepa kusanganisa chi typewriter yaStole mwozoasanganisa mapepa acho mochizonyudza kuti iri bepa iri rakanyorwa ngetypewriter yaStole saka senior judge starake ndokangana Mr. Thompson wakaita court adjourned for 30 minutes uchienda kulibrary kotarisa mapepa aenda kulibrary ikokoko oerenga saka abva ikokoko akupinda mucourtroom wakati zvawataura Mr. Chitepo advocate Chitepo you are 100% right